ndonyaya dzandisingade inini handidi zvekujairirwa. Right, muri yeZimbabwe uyai muno panapa timboonesana 2 minutes. Pane nyaya iri kunetsa panapa handiti pane vanhu vari kuda kuita zvimwe zvinhu zvokuti zvinogona kukosta ivo. Unoziva kuti there is this certain guy wokuti amene kuti kupenga kuita sei. I understand kuti munhu weZANU-PF haanakirwa hake nezvinhu zvindenchiita izvozvo haisi kana problem because ini handitombotarisire kuti munhu aite se anakidzwa nezvinhu zvindenchiita nekuti inini wacho hazvitondinakidzewo. But onaika munhu anouya undiudza kuti iwewe toda kupisira mumba totozouya kudai so isusu tisi vanhu veintelligence tisi vanhu vechakati chakati ukatouya kunhingirikini wambotaurire nyaya dzekuti munhu angagwa akadai so haagone basa haasi kugona basa wati iwe unofungidzira kuti iwewe munhu angagwa angaita desperate zvekusvika pakutuma munhu akadzungaira kunge iwewe. Ndichatatopedza kumabackground check ndisandapindura munhu ndototanga tokutarisa zvese ndokusecha ndotarisa everything about iwewe. Ndobva ndotonoti utoriwo munhuwo zvako mushawo zvako kutoti wakakwidibirwa nechutsi zvako hautombosati watomboziva kuti kana hauna kana exposure yekuziva kuti chinhu chiri kunyatsorwirwa nevanhu chii. Good life yacho iri kutaurwa kunzi iri kufanira kunge ichirarama nemuZimbabwe wese yacho ichi hauna kana any exposure. But basa wakumhanya kuya kunotanga kuda challenge zina basa rezofonera tazina basa rese izvozvo pandototaura dai so inbox yangu diary yatotanga kutozara izvo vanhu vakutoti request vanenge kutorequesta namba dzako vakuchitokuda chaizvo. Munhu angagwa nenhingirikini haana time. Let me tell you something. Tobhara ndatogara ndatonhingana because ndozoti kunaona kwano vanogara chikidzirwa. Munhu angagwa haana time yekuferetena vanhu haana nguva yacho. Kana achinge achitoda nezvemunhu anongonanga straight to the point because haana chaanonzanu kana kuti anotya munhu kana kuita sei. Tobva tachikidzirwa nemunhu wekuti iwe wacho hausati wakambosangana naye munangagwa wacho face to face unongomonera kana kurali kana uchinge watoenda hausati wakamboita kana handshake naye. Phone number dzake chacho hauna umbobvira wakambodzinhingirikina wobva wazotanga kuda kutiudza zvekuita iwe kuti aiwa wotanga pamwe uri kuitira kana fefa unonyatsomuziva mushe iri mudhara iwo kuti iwo anokusiya uri pamhene iwo nekuti already izvozvo watoita itori mhosva yawatopara yekuti yakatozvikwanira. Isusu tine machallenges atakasangana nawo even munyika yeZimbabwe titone mamwe madhokezi atakatosiya tatovhurisa tatotadzirwa izvozvo tikada kungotanga kungolinkisa izvo so inini ndine kombe yangu yakatombopiswa kuZimbabwe kwekwe but nyaya yacho ikazongopera yakungonzi pamwe yaoverheata yangotsva yega ishamwari hapana chinchi handiti kuzviona but inyaya iripo yekuti iringoinvestigate wabva yangosiyiwa paside hapana kana ari kumbotaura nezvazvo handiti haina kumboitirwa kana serious nyaya yacho iyo handiti but nyaya yekuti ndogona kungolinkisa kuti right munhu uyo akazozviita ndamuona because this is the evidence. But handisipo pakuitira vanhu utsinye nditotopa pakutodzidzisa nekutobatsira even newewo unotaura kuti zoni hanzi uzotaura nyaya dzamunangagwa munangagwa ari izvozvo zvokuita zvouri kuita izvozvo mira uone uchazviona. Ini ndagara ndikutozviona everyday iwo ndotori munyowani pazvinhu zvacho hapana kana chamunotitaurira imi munotokanzi zvinhu zvamunangagwa zvinozodai wati shoni munangagwa chaiche nevana vake ana Collins vese ava hapana kana nebasa nekuti baba vavo vari kucriticizwa vanodi kuuya vachidikitira vachitaura ndo vana vari kutobenefita vari kutodya mari kushandwa nababa vavo but hapana kana hwana ari kumbozvitira musoro hapana kana hwana ari kumbotemeseka musoro nezvinhu zvese izvozvo vari kungoita life yavo kwavari ikoko. Iwewe zvako ndiwo utobuda kwakitsa tota kwamupini wasotoka ikoko ndoko uri kuda kutitaurira kuti iwe uda kunhingirikina. Ini ndogara ndichichallenge vanhu ndokusendera mari handidi munhu wekuti unotazvo kundiudza panhingirikina kuti tozodai wota kundinikira panhamba dzangu aiwa tidaroba ndota kukusendera mari yebhasi because ndoziva kuti vamwe vacho unotadza kuafforda mari yekuti usvike muSouth Africa ndokuitira pay forward ndokubhadharira tonyatsosvika ndonyatsokukutora zvakanaka paunenge wadzikira parengi tochinyatsoenda paspace pasina anobata tonyatsongoratidzana zvatinongoratidzana ipapapo zvapera toona kuti munodzoka mune mazino akakwana here. Asi zvinhu zvokuti everyday kana kuti iwo unogona kunge nema emotions une feelings machinji not to the extent yekusvika pakunothreatena munhu kuinbox. I don't care. Handina kana ndine munhu asingatombotarisiri chatikwatara zvake aignore zvakawanda zvesezvo but hamuna kana hwani chamunotaurira iwe inini ndiratidze ndisendere kana picture rako right una ningirikini una munangagwa maybe for example ndogona kumbokuteerera ndaona kuti pamwe wambotorona picture naye pamwe mune kana any conversation yamakamboita muri paside nepaside and then ndobva ndakwanisa kuteerera kuti utotiwo zvako uri kutoita kutoonerawo pamarali kana kuti kuonera munhu paposta kana kuti pamavidhiyo
ndobva wataura kuti hanzi iwe uda kumisa vanhu kutaura ndezvanikekeni. Isusu hatina kana basa naye Mnangagwa anozviziva uya, but isusu tingone problem nekuti ofisi yaari kurana ofisi yedu isusu senyika, handiti kunzwisa, inorepresenta muZimbabwe wese. Ndo chete nyaya ingoripo kwete udofo honyo muda kuswera mbuya mudoti musadzi naye musazodai so chitotara zvatoda. In fact takutowedzera takona kuti uchanyatsoita zvekuita sei, since watotoita challenge kudhara ukati muchanyatsoita zvekuya muchiita kutipisira mumba, tatomirira tende tagadzirira because zvakanakira kuti iwo padheni pako tabva tapaziva, saka ngatingoona kuti bhora racho rinoperera papi.